ati vabatani tatichifamba tiri mumacomment section umu nemumagurupu emawhatsapp muri kunzi maba gift amulika imi vamwe ndo vari kuti wasungwa. Mungati tsanangurira here kuti chiitiko ichi zviri kufamba sei? Itai kuti gaga zvamuri kundibvunza tete zvokuti gift amuli asungwa azobuda press statement yekuti zvine anything chekuita negovernance. Please leave Zimira out. Handedi amuli angati nditukirira pasocial media nenyaya dzekunzi dzeuchairman nezvechi vanhu asi zveworkshop izvi hazvinei nekusungwa kwake. Ane 2 weeks achitsvagwa nepolisi. Polisi yakatoenda kumba kwake ikamuti comply. Hani manzisa mukatarisa pasocial media pane kavidhiyo yakanga daidzwa kuwavhondeuko nepolisi ari mumwe munhu ndomanga ari muno achitaura kuti inini ndakadaidzwa kupolisi kuwavhondeuko hamuna nyaya yekulikisa masalaries here. Aiti handiuye ikoko hani mawisa polisi ine that all information. Handitika vaenda kumba kwake kunomutsvaga ndopavamufonera kuti uya ndopatotukirira kuti investigating officer weyo. Saka vanga vakangomwaya kupolisi hatisiri nyikunda ndodza polisi kuve panapa. Hati panga pane polisi panapa vari kuzviziva kuti Gift Amuli akasungiswa necyberbullying but asida kucomply, asida kuenda kupolisi. Saka vazviziva kuti ari pano ndopavaya kuzomutora. Hazvinei neworkshop inoyi. It has got nothing to do with this workshop. Munhu angaitotsvagwa nepolisi for the past 2 weeks asinga comply. Aiti nandisunge but no one is above the law. Hapana nekuti kumbonzi asungiswa wanje. Ini ndindakamhanhara kuti apa necyberbullying handititukirira pasocial media. Ndikadai nanhango yekutaura pasocial media. Ini ndinongoendawo kunotsvaga rezvemutemo kutaura kuti ananisi. Saka ndaenda kupolisi. Saka ndaakumirira unosangana nepolisi.